I'm sorry that ndakamira kudai ndichimuroora mushama ndakafundisa vanhu chandimisa padare panapa mama inyaya yekubara ndashaya unokumiririra ndine mwana musikana uyu mwana uyu anorwara kubva ari mudiki ifirst case kuita stroke pageneral hospital ifirst aine 4 years ifirst case yake kuita stroke pageneral right tafamba mumwe wangu wakashayika ashayika nabambu taigara zvakanaka nakabamu taigara zvakanaka saka kurwara kwakauya ina ndinozoti pane zvinhu zvashata pakurwarirwa mwana unondifonera uyo ari kusouth africa unoti mama ndiri kurwara ndikati chii chikumboitika kazi mama ndiri kurarwa kurarwa wakarara here kana kurazi ndakarara ndobva azofona futi mama ndodiya zviri kuita wese nemunodzi ndiri kurarwa ndiri kutoverera urume ndiri kufamba ndararwa asi mama mutadzereke maundibatsira ndikati tina chinginutizoda senamboenda kumwana kasi mama kuharare kune n'anga iripo inozi rigini madii kumboenda kadai musina mari mama munobatsirwa ndikati azvita ndakanasenza kasi mama endai munobatsirwa ndanetseka mwana ndobva ndakatsvaga 150 ndobva ndaenda kwaharare ndakaita 2 days tiripo takaenda Friday kazobatsirwa songa manheru ndobva ndakati ndikupinda padoro uya kukombolewa ndiyani kutaura kurarwa ndakandonyaya ndafambira pa iyanga asi kwanga ari South Africa mwana ari kukomboliwa ndikati ndochidini wasekuru ndonyaya adini nyaya ndafambira zvikazi ne 500 ndaizoda nofamba nemari handina mari ndadai ne 500 ndakugadzira ko uyu ndiani ari kutaura ifourth born yangu hapana chinobuda pawakagadzirwa kuti hapana chinobudapo tsvaga mari kana usina mari chitoti 250 ndokugadzirira wana waite zvakanaka ngati sekuru izvozvini handidini handina mari ndobva takagara ndakabva ndachipuhwa ndobva ndachienda kurumu kopuhwa mushonga kupfungaidza zveshuwa ndakapfungaidza nditaura zita rake tinashe zvichikuita here akati mai mama izvozvi zvakanaka asi musi wandamutaura kuti ndapfungaidza mushonga wokuti kwakauya chinhu chechirume hazi chichinatsa kubva uko kuya kupinda hazi kuda kuchivhomora ndakatadza ndepiro kanatsa kuchiona zazi mama ndakatadza kuchivhomora asi chakatopinda mandiri alright tagara nehama dzangu idzati havauyi kumba kwangu ndakafirwa 2006 havauyi kumba kwangu havabvunzi kuti vana vari sei havadini kugara chete inini ndinozotofumwa kuti makombe muri here ndiri kuitira wanavo makombe muri here ndaona nguva noenda kumba kwavo dzimwe nguva kana ukasvika ndinatsozi kusvika hangu pana babhadha munoti welcome asi ndinosvika ndiri kuitira chini wanavo tagarisa ndotofona makombe muripo here ndiripo haiti nharo murume haadini vese havana nharo varume murikuona pa very soft but wandiregerera right tagara sekuru warwara wapinda muhospital sekuru washayika taenda kumusha wazukuru ana sekuru kana paine zvo usipanapa pafa munhu mukuru pamwe pane zvo zvamunoda pamwe pane zvo zvamusikadi madii kumbofamba muzivuti zvamusikadi ndezvipi zvamunoda ndezvipi ava bangu vakabhata ine handifambi orait zvagara panyaradzo ndobvatakazoenda ini ndatoenda hangu kumango natete takutogadzira kuti tautaura ndatoenda kumango natete havapo pano ndaenda kumango natete ndodzoka izvi anhu akaita chiseko ndiye ini mbamboti nyaya babangu vanga asipo ndikati ini munoita nyaya sei musha muno baba asipo babangu asipo daidzai mukoma wenyu pamakadaidzwa paye ndii ndakatuma vanhu daidzai bambu hamuiti nyaya babangu asipo makambozviona izvi ndopakazofanisite munhu wese ngataure zviro zviri kumunetsa munhu wese wakataura yachitaurawo ndobva zvazvosvika paneni ndikati ini ndine mwana uri kurarwa nezviro zvaasikasi mwana wangu wanetseka mwana wangu aite chinoita 2 months right izvozvi kumubvunza kuti neboyfriend une 35 years haani right
zvapera zvadaro ndasvika ndobva ndazotaura kuti ino mwana wangu urarwa nezvii. Alright, tobva tatoparadzana apa. Pakazoiswa meseji pagurupu remumusha zvikazi ngatisangane kumusha. Tobva tasangana kumusha. Tasangana kumusha tataura tete ari UK yanga uya ndofunga ndowaitwa kurekedi zvinhu zvakamboitika mashure ewasi. Nyaya dzataurika vanhu vatojoka. Babangu ndazoti ini muramba mutaura nyaya idzi. Ngei musitaura nyaya dzatiri kufanira kutaura muno. Ndopakasitanga kutaurwa nyaya. Dzataurwa nyaya timbotukana indi anditoriwo nebitterness yekuti vanhu havana kukubvunza vana kuti vari sei kana kuti kudini kana udendo kana kukokotawo semunhu ane bhita. Right, zvapera. Ndopakazotataura nyaya dziya ndopakazoti ishu yatinashe iri sensitive. Ngatiunganidze mari. Tidaidze mwana adini auye. Right. Vanhu vobva vawirirana kudaro kuti tichaunganidza mari toisa mufoni mangu namai wacho todaidza mwana wadini takabva ipapo taurirana kudaro. Tazobvapo uyu unoti yanga iri towards Christmas. Uyu unoti mama izvozvo handisi kuya because handina mari. Ndototongoti paenda vanhu kumusha ini ndosara ndichishanda mabasa evanhu vadini vaenda kumusha kuti ndisiye ndabhadhara rendi ndisiye ndatenga chikafu kuitira kuti ndikauya ikoko pandinodzoka zvinhu zvinenge zvakadini zvakarongeka. Kamu December ndobva azouya mwana uyu. Auya ndakafonera baba mini. Baba mini mwana uya wauya. Ndiri kuitira nyaya yakambotaurika kupi kumusha. Ndazi alright again ndinoti ndinopiwa hofu. Right. Tiri kudaro akabva aita gumbo. Rairwadza kumashure achatogoni kutsika hachadini. Ndotarisei nomwana wakadai. Ndobva takaenda pana amwe mbuya. Ndobva atosvika bva otoseka zvikazi munhu mbone gumbo panapa ndiyani. Iye otodaira ndindirwadziwa negumbo. Asi gumbo racho rambotanga rakambotanga tokwira pamasteps. Zvakanaka. Otomukwesha nesauti dzawo otodini. Tagara pacho. Vasichitaura yenyaya ndasitaura nemwana wangu anamutaurira nyaya yangu. Ndauya nemwana wangu zvinomira zvakanaka. Obva atoti mwana wangu wakaisirwa munhu wakafa. Saka ndikati mbuya zvandototaura pano zvimbuya handidi kudakaniswa nehafu. Wakaisirwa munhu wakafa kana akaisirwa munhu wakafa toda kuti ataure ndizvizwe wakaisirwa chii wakaisirwa munhu wakafa. Urondiitisa ndaro mwana wako akaisirwa munhu wakafa ndadaka inini zvemuromo wenyu handidi kuzvizwa. Ndoda kuti chitaure chiri pane mwana. Kana chikataura fair and fine ndoziva kuti mune munhu wakafa. Saka tochidini zvazi ndeimotsvaka jira dzvuku ini panapa handidini handina jira dzvuku. Ndikati inini ndisi muroora mushamana nditsvake jira dzvuku. Vazi vafei waenda motsvaka jira dzvuku ndichibata auye muone kuti mwana wenyu haataurei. Ndobva taenda kutauni ndobva tadzoka obva atsvaka jira raudzvuku makuseni obva aenda nanzvadzi yacho uyu obva aenda kotsvaka baka twaro kakadaiso ndobva tadzokera pambuya obva afukidzwa obva atanga zviro zvavo zvambuyayo obva atanga zviro zvavabvunza azi munhu uri kuuya si urudini uri kudzokera. Tagara anotsvaya kuti munhu atauri mhasi kutaura. Ndobva akazofembeswa buti. Ndobva akabvada wandiona sei ndawakangwara ndaane makore ndiri panapa wandiona sei ndiwani. Saiwa zvanditaurira ndoda dzinza remwana kuti ruye pano ndiwatsanangurire nyaya yacho. Ndikati uyu ndobva handisi pano wani zvikazi waita mudoko hazviti ndoda dzinza ndai kudzinza remwana uyu mumoti ndiri kuwada pano ndiwataure zvakaitika nezvichaitika nezvandoda kuti zviitwe. Zvakanaka. Saka mbuya tosvikira zvikazi hapana zvandichaita because mataurirwa kuti ndoda dzinza rechini remwana. Baba pakabuda 1-3 pamwana uyu pakatanga kubuda murume iyeye vachiti amutauri zita rangu vatsvakaidzinza. Baba wacho ndobva wazobuda futi otaura pamusoro pemwana wavo. Vanhu vane utsimba. Kunyarira kwemwana wangu hakusi kunyarira kwega baba. Vanhu vakagadzira mwana wangu. Izvo mbuya anga atombotaura kuti mwana imi baba yemwana uyu akabvumira kuti ngoziiswe pamwana. Mbuya aya ndobva azobvunza kuti iwewe ngei wakabvumira kuti ngoziiswe pamwana wako. Zvikazi ndakabvuma ndandisi kuzviziva. Ndakapiwa jira rari neropa pakona nemushonga. Asi nenyaya yemushonga handina kuzviziva ndakangoti tiri kuita nyaya. Saka ndomabvumira wakaitei. Ndakati hendo mabvumira akati asana kuzviziva kuti ingozi toiswa pachii pamwana. Wabva pabuda futi mupenyu ndobva ataura zauyu ndiro bhengi redu manje. Tinoramba tiri kukiya kana kuonerwa tinotokiya tichikiya mari yake ndio
Wana wanoshanda avo havana unyope baba, havana chavaina, hapana chinobuda. Alright, takara ndochidini baba ake uyu ndobva araira uyu zvikazi enda kuna ana mukoma ako watoti ndiyo nyaya iri. Ana mukoma ako aende kuna ana tete nana baba aende kotaura kuti ndiyo nyaya iri, mudzoke pasi. Ndobva ndamutomawo tasvika kumba wakaenda uyu kotora mukoma ake anonzi Simba Rasha. Ndobva aenda kwatete akanotaura nyaya akataurirana nyaya dzavo. Kwatete ndobva yakagumira, hapana kwayakazopfuura ichini. Mazuva emuye kuenda kubasa adini ari kukwana kudzoka kuSouth Africa. Mazuva izvi ari kukwana. Ndochidini ndobva ndaenda kuna tete. Ini tete wana hamuna kuvauriri vana vakauya. Kasi ii makoti ndakaona asi ndataura ndiri tete. Inini ndikabva pano ndakuenda kuhanzvadzi yenyu. Ndizvo chitozviita sei ndikutaura banguru aya. Ndobva ndakwira kombi vandaenda kuna banguru. Babanguru ndonyaya yakaitika kumwana. Babanguru anoti asi zvakazi toda dzinza. Babanguru anoti amainini chinonga chaichichitatu chirega isvike weekend ikasvika nyaya yabasa tozoona kuti tobatsira sei zvakanaka. Totaudzana paya tichimbopindurana. Pazasi yemainini wakandituka ndikamutuka kuti kudongo tikazoka ndikotodana maitare kuti aiwa zveishandise murume dzemukadzi nemurume dzine basa re. Ndikazi asi kana taakufamba maini iwe ufanira kunga uripo bani kuti hausi wedzinza redu tinofamba nemwana wedu. Babanguru mwana ana kudonha bo. Pane mwana wangu ndo panenge ndiri nekuti pamuchaenda naye nezvichaitika handidini handizvisi. Zvakanaka. Weekend yasvika kuma7 ndakabva ndafonera bamukuru Trudi azamira ndiri pabasa chazoti ma12 ndobva taona kuti toita sei 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 p.m. Tindopindura ndati ndiri kuuya tsikarazi hapana munhu wadini hapana munhu wavo. Alright, uku kuna ana tete wari kuzi ndiri kuuya neno mataurirwa zvaitwa kuna ana tete. Amwe tete akatombopindura kuti gaini kubvunzwa Erika kumusha kutaura amweni angu kuti unoti chii ndopakagumira sanga. Zvapaduka iyo dzongwa dzinedzi ndingandichisiyana nazvo. Sande ndikati asande handifoni kuti babanguru ari shuwa kuti toda kuenda tichadini tichaenda. Sande hakuna 6 months down the line hakuna chakaitika. One morning ma3 a.m. ndamuka ndagara ndobvunzwa mwamvura kuma3 a.m. ndamuka ndagara kwakuzodini mwana wakaremerwa ndodini mambo 6 okoko dzakashanda kunyatsanza 10 off. Ndikapinda kuenda kuna mhai ndibobvunza kuti mhai noti zvakazi nyaya idzinza musha wese uri kuiziya nyaya yakaitwa pamwana musha wese urudini uri kuiziya. Segainende kumusha ndimbodzwa mhai kuti hapana were chamuruziya chakaitwa pamwana chingadaro chimunetsa chii mwana. Siku dzakashanda kunyatsanza 10 off ndosvika kuna mhai kuya mhai ndiyo nyaya ndauyaanda hapana wachamuri kuziya richakaitwa pane mwana. Mainoti mainini handitozvizivi zvomusha zvizhinji zvacho zvaindozi Erika atidi kuti aziye Erika atida kuti aziye saka zvakawanda zvaidini zvaindijama. Asi mhai kuti ndashaya unondibatsira izvozvi ndakaenda pani kwasabhuku because ndashaya unonipirawo wana wezvo ndashaya unondimiririra ndazimaini hazvinomushaka kuti zvichitoti wana wapona enda. Asi kana wakuenda kwasabhuku chienda kwazarimba wabvunza kuti ishe sabhuku uripo ndiani izvozvi because pane nyaya idzi. Ndobva ndaenda kwatete ndikati maizarimba handina kuenda kwasabhuku handine nyaya yangu. Sabhuku haumuona asi ukaona inini unoona chini sabhuku. Ndikati tete mune shoti ndikataura nyaya yangu inosvika here zvikazi inosvika. Zvakanaka ndotsanangura nyaya yangu yandotsanangura nyaya yangu zvikazi mutete $5 ndobva ndasiya mari yangu $5 mutete. Ndotaura nyaya paya dzakataurwa dzakawanda ndotaura nyaya ndataura iti tete inini ndakwenda ndipo ndakazobva kuma7 ndikatoti wazukuru wenyu wandiperekedza paona ndiperekedza vanatora number plate yemota pamwe handidini handisviki totose zveshuwa ndo zvakaitika. Right, ndabva kwasabhuku mangwana acho akabva andifonera sabhuku nyatsanza maitaja nyaya yenyu yasvika takaenzwa makasiyirana naizarima. Saka ndodini tikati munozouya tione kuenda kwashe because ndikaita ndiri ndega kwashe inofanirwa ndinozokurirwa ndiyo dzimwe nguva toenda kwashe.
asi akatodini unogona here kuuya pawikendi ndikati zvakanaka ndinouya ndobva ndaenda pawikendi bva ndaenda kwaShemkoi ndotaura nyaya yangu asi alright ini musabhuku chienda kuti mobata Saturday kuti muonane nawo muonesana akatofanirwa ndirimo ndobva aonesa kuti akatobvunza kuti hapana ine nyaya mungandikurukurira bichana kazi munouya tiri wanhaku munouya tichidini tichita zuva rekusangana kumushando dzakasvika ndobva tatoenda ndakaenda nemukomana uyu ndobva tatoenda ivo akazotibatira munzira tadzika panyatsanza kwemotokari titakurawo nemota yavo ataenda andoti background taiswa mukamwamvura manje okay taanayo nyaya mochititaura kuti isusu pamuda isusu kuda kuti isusu tikubatsirei sei nanabamba pamwe pane pamusina kuzwa hanzi nana hanzi nana sabhuku saka yachiendai mounganidza mhuri yenyu muone kuti munobatsira sei chini mhuri iyi babanguro akangobvuma hapana chakaitwa zi ini ndozofonera sabhuku sabhuku zvamati zi vanhu havasati vauya zvikazi handinawo feedback saka ndodini saka handei kwamambo ndati waraitoenda kwamambo tobva ndibadheti tobva tasangana tobva tauya kuno toisa nyaya yedu musi wa3 August ndobva ndakauya kuno saka nyaya yacho iri kundinetsa kuti ndashiya munobatsirawo vana vangu vana baba varipo ndiri kumbira kuti mubatsirewo vana vangu mambo kuti musikana wadzikinurwa musikana ararama upenyu huri nomwasa vamwe asikana nemukomana yeyu wese zvinenge zvawanda bambo Muma. Yes. Village more like that. Because handifunga kuti pasine ndekuti tidzokeredze kuti zvisingazi ndinoda position yenyu kuti sane zvataurwa namai nenyaya yewana. What's your position? Magoma ndibata zvakanaka mire ndisvike petatayi ndifunga kuti ndichatangirawo kumaswero kaifanirwa bari zvekumasure ndo zvinhu zvaitibata kabatirani ketaiita ndichibata kumasure mbichana baba wangu achiti ndikandanetsa kana ndikasvika asina kufarwa zvakanaka taizombondotenderera payadi kuti ona mai wako wandidai asi ndanyarara iwewe zviito mangwana izvo usazotaura nyarara kuti baba imi ndinonga ndatsamisa ndinonga zvakanganisika izvi apa kudai inonditi nyarara izvi nyaya dzese dzekuti wakaenda Harare ndikuda kufungidzira kuti wakada kumbozodzitaura paina sabhuku Nyatsanza naishe Mukodzi ndipo ndakatanga kudziziva baba wangu afa ndipo ndakatanga kuziva kurwara kwemwana ndichizobva ipopo uyu mukomana uyu wakashupika zvaari kutaura wakashupika kusvika mukomana wanozoroorwa wanin'ina wake yavo ndichadzoka kunyaya mukomana ndoita baba inini ndaita baba ndakati mari yauya yekuroorwa iyi mai wacho ndakatora tendo racho chiita kuti mwana uyu aende kuchikoro kana kuti chimuitira zvaunofungidzira nenhau yemari zvazvakanaka izvozvo totogara mukomana uyu ari kushupika kuita zvaaita akakura handiri kushupika asikakura wanga ari kukura akura wakasiya gwara nemutsetse wekushupika kwamai wake toda kumbotoya kuzvipindira toonazve zviri kurema zvarema baba wangu wakanditi nyarara ndanyarara ndizvo zvaakundisvitsa pano nhasi uyu wanga kuita zvemaguka akudidini zvekudaidzira vanhu paipa asina level baya kuti ndiri kushupika kuda 50 cents kuti ndibatsire mai kana kuti ndibatsirike mai wake akatenga redio nyuwani uyu waida kuvhura tora spika nyuwani woisa ekare mai wabuda here wopinda mubhegi ramai mwanakomana wonditaurira ndouya ndinombotsiura kuti ndizwe kuti ndazvigadzirisa here ndamutaurira zvipi ndotobuda ndoenda uyu unoti mwana otaurirwa nababa wototumana basi inini kwauchida kuti ndione basa randasiyira mwana namai tiri wairi raitwa here ndakadzoka after 2 hours mwana hapasina hapana zvaita
ndozokubvunza wazviitire kuti mai nababa vakutaurira zvekuita akasaita. Asi ndo pane imwe dambudziko kamwe kabatirike ndisinokwanisa kutaura kumashure tiri wahiri murume wake asati afa murume wake azofa ndo zvimwe zvinoisa mabreak kumhuri dzese. Dai paita kuti foni yangu ndiriwo pamawhatsapp aya handipo handidangu pa nokuti zvinonesa. Asi unoona kuti wachitumirana pamameseji pane latest yawaitotumira yekuti hey umwe mwana wangu azoita magrupu mairi unopindurwa ngemunhu wekutanga wazviti ako waita grupu iri kwete zvichaita zvekusimudzirana ako kazviya zvekuti wakatenga chira handizvizivi. Kurwara kwemwana wakazokutaurira baba wangu apa ndotiwo mwana wakatanga kurwara rini ndozvandazwa kuti wakatanga ine 4 years baba wangu anga achimupenga achakasiya hatina patakasangana nazvo kusvikira baba wangu azofa ndiko ndakanyanya kusunga nekuti wakanga wakuisa pressure nekuti baba wakapoenda inini ngekunga ndinenda ndiri padhuze ndombodaro ndichiwatumira mishonga ndichiita chimirira kuzwa zvichemo ndotuma wana mukoma wake uyu indani mushonga kuna sekuru ndombotuma umwe wacho ndozotuma futi umwe unonditi baba unondichaira foni uyo wanditumira nhasi handimudi tuma mushonga wangu noumwe wacho uyawo ndoti wawaziwa sei unoti usaitire nini nharo ndibaba wangu usandiitire nharo ita zvondiri kukutaurira. Tozoti umwe musi ndaenda futi kumba ndoenda neuya waari kuda uya takatogara mumba unondinongedzera kuti uyu wauya naye uyu ndiye unokwanisa basi kuvhura dhori key yeipa bedroom pamai wako apa iye yewani. Tozoenda zveumwe musi baba afa totounganidzana totaurirana handina kuzvichengeta ndakabva ndabudisa pachena wazhinji wakapikasana nazvo asi ndio zvaazviripo handigoni kuzvichengeta nokuti ndini ndakataurirwa ndikazvitaura vanhu vakazviramba. Tazoendazve mugadharing yavo takazombodavidzana une masoko aakataura ekuti uyu mwana weidhoti uyu haakwanisi kuti anditaure iwo ndikutokuchaya izvozvi uri mwana wandakabereka tese takanyarara achionongedzanzva dzangu yaakapa dhishi pakafa murume wake unoti iwewe ndakamba kunetsana nemwe kare ndakatokumaka kare nanhasi natetewo dai taikwanisa kuti tifoni ataure ega iye ari kuuk muzvizwe zvaanotaura nezvaakataurira. Saka inini hongu ndini ndakasiyiwa ndiri pachinzvimbo asi pane nyaya handiri kuti kuzwawo yenyu dai ndo pane nyaya hombe zviye zvichada kuzoitika kwandiri inini ndanyanya kusachengeta kana kusaona kana kusaziwa izvozvo kuti izvi zvazvisina kunaka izvi zvazvisina kunaka zvizhinji ndo zvomatosasadzokere kumashure. hamuna chimamhantaurira inini ndoda weifona kuti zvataurwa namai avo nezvamataura chizvibatanidzai muri kuti ndinyore pasi kuti munoda kuita sei nenyaya dzevana. Ini mambo ndinokwanisa kubatsira ndokunga atanga kuzwisisana newandataura nezvawo hama dzimwe dzese idzodzo dzandikutaura nezvadzo nekuti inini ndega ndikazvida pane pandatokanganisa ndinonga ndatouraya kuti musha wese hatisi kuchabata zvakawandisa asi dai akakwanisa kugadzirisa zvokurwara kwemwana uyu hatisiri dambudziko dzimwe nguva yako kufamba tinozopedzisira tabata iyi kana mukabata ini hazvizi kushata asi ndichapika kuti maoko aya akachena tinofanirwa kumubatsira. Muri kuisa dambudziko parisini dambudziko harisi ramai avo dambudziko ndere mwana wenyu saka hauri kusvitishanda namai wacho kwandiri nini hazvina zvazvinoshanda inini ndiri kuti kana uyo mwana uyo nemwana uyo wari wana uya mukoma wenyu handiti basirai chii wana hawangasambi nenyaya kuti imimi namai vachamuswirira uyura paana paakambouya baba ndakaiwa nditumburi ndikamurambira uyu uri apa haana kana zviti kutaura nhasi wakauya
last week taida kuya panosaridza mine muchato ndopaka nanhasi haapazivi padhoo pangu kuti akandikambunza kuti pageti pakamira sei pangu izvozvi nhasi mutime iyoyi haapazivi apo. Ini ndomuona kuti mwana uyu wandakabereka ngei azowana pfungwa idzi wadzionepi ndofungawo manje sababa ndinowo mamwe mafungiro amutiri kuti haandiwo asi ndinofungawo ndonyarara hangu anditaura mandibvunza taunzwa kudari kunache wakauya zveshuwa naishe mukwe wakauya kumba tikagadzirisa asi ishe mukwe ndakavataurira nasabhuku kuti zvomukutaura kuti mwana arwara mai vacho ngaafambe handimurambidzi ngaaite izvozvo ngaaende pana mukonzanyera ngaaende pana ani haisiri mhosva ndisipo haisiri mhosva akanga aine kushu uneni ndizvozvo ngekunga zviro zvisina kumira zvakanaka handidzi kuda kuzvimisa. Anoona panotadambudziko inini Edmona Simon dambudziko rangu nemi one chimbobudisai mukadzi waumwai mukati menyaya iyi. Very good. Imimi itai zvokuita nevana wenyu. Musevhe wana wenyu ndozvatikutaura because imimi mukati nekuti mai akati saka hatibasiri wana hapana zvitabasiri wana wakauya tinowagashira nemaoko maini. Iyo musikana sunga ndindoitwa tina shetachi ndiri mwana kuna mama ndiri mwana kuna baba inini nguwa ndeni ku South Africa mambo ndiri ku South Africa ndikusangana nezvinhu zvakawanda ndinoshanda mabasa emaoko handishandiri munhu wake ndiri pabasa ndinonzwa muwest mangu munoswinya iyo mai wadini isu dzape kuti uchibatsirike kuti maproblems ako iwo aite sei apere because anoda wedzinza rani baba mukuru nandise ndopatuta imimi wana mutu endeni nababa wenyu ndaona nababa wenyu mutaure wana baba wenyu maproblems akumunetsa because ini ndatoona kudai wana baba wenyu namai wenyu hawawirirani ende mareasons why wasingawirirani iwo ndiwo anowadi. Saka imimi you cannot suffer because mai nanababa mukuru hawasipika because problem kana not nababa mukuru waisolvesi and then face them, take them head on. No, zvikuiti kama kuti mama wenyu that's the truth isu hatiri zvokunyemba baba mama wenyu kubva pamira zvakaita mama wenyu nanababa wenyu hauiri saka ini kana mataurira mama zvimwe zvinosvika zvimwe hazvidiri kana zvikasvika awaruti kana wana zvanetsa wachauya ndio attitude yawo kuti kana zvakunetsa iche zvamuri wana wavo muchauya ndio attitude. No, ndosaruzwa tikuti nguva shoma yavauya semunhu ane problem and nguva shoma you don't need a day nanababa you just go there for an hour 2 hours andika wobva utora problem zvavo wana wababa wobva kutaura no I think tikadai zvinofamba then makutogadzira chimbomira kukoshesa basa pane kukoshesa upenyu hwavo unenge usiripo mose unenge usiripo kuri kubasa kwete kuti kuita nguva yekukoshesa upenyu hwako kuonana nanababa first thing kugadzirisa upenyu endinozoenda kubika basa inyamuzwa mwayo kungavati vana baba kwaida kufamba vangu vatifambe nevana vari vega mai vakati pasina vana vangu hazviiti ipo panovaitsopanzwiswa kuti vangu vatifambe nevana imukati vakati vada kufamba nevana imi musikwe mukati hazviiti kuti mukasodini famba nevana vangu vana havana kudori ndozvinomatausa vari kufambira vana vavo asi mukaenda kubhuroka mukati ndisipo because vana havana kudori isinogadzira chinhu chichiitika
izvi madifference yemaparents hakuna kwazvinotendesa. Isusu toda solution kumaproblems echii ewana ndopatokudaipa andiko because muna zvinoitika. I don't see the difference. Even the difference is the same. To me, the difference is the same. Kuti mai waende here kana vana kuenda. The difference is the same because nyama mkwenda newana they will come back and wachipa mai wavo chi. Hatingoendi newana wega. Tinotoda kuti wana wakauya. Baba tora kuona. Ndizvo. Ndozviziwawo. Vachazoya namai tiri kurwara. Handizvo. Kuvharidzira difference yangu inini namai. Kuvharidzira difference yangu inini namai. Pamangatuma mupurisa wenyu kundipa mapepa kuti ndiwe pano nhasi. Ngawiti mesuto ndakamuraunda here, ndakamunzvinga here, ndakamunyepera here. Ndakatoti uri papi nditoende kutore. Uripo uya idambudziko riripo. Iro idambudziko randaita kuti ndinofanira kuti rigadzirisike. Asi handiri kukunyepera here. Ishe mukonyi ndakamurambira kuti handifambi. Sabhukunyatsa ndakaramba handinongotenderera. Handiti. Mimi nyaya yemabvunzo daizvo handifambi paasi pomai wacho newana. Handifambi pandega inini newana. Asi tikapanana kuziwana kuti wazive kuti kuna baba uyu. Handizvo. Marambo kuti titangire kumashure handichadi kudzoka ikoko. Asi ngatitangire ikoko tiende mberi. Kuti wakasaziva kuti kuna baba inini handizivi kuti kune wana. Vanogona kunga vari kutsva, vanogona kunga vari kutonhorwa, vari chero pavari. Wasingauyiwo pakuita chirango kuti baba tambouyawo pamba pako pano nhasi ndotaurirwa ngemukadzi wangu mukuru mai mukadzi wangu mukuru kuti wana wako wambouya panapa zvatopera. Uyu unouya uko handipo. Uyu akafanazo ndinozoti nenyaya kwazonge kumba kwawo uyu ndinopeta musi kupeta makumbo uyu zvekuti wasvika pamba pangu wadai hazvina kuti nyika izvo. Asi uyu ndinotonga ini zvisina kuti paudzvinyiriri ndikutaura nezvitambotaura nezvizvinini. Ndakati mari yauya yeupapa ndaifanira kuisa mumwe mangu. Asi ndakati handizvo mai wacho iwewe batsiridzira kuwana yemutete ndakatora ndini baba. And zvese zviri kutangira kumashure kwetisina kutaura asi tisadzokeyi. Handiti. Inini pandauda chiti. Ndizvo Mwana uri kuenda nini kumba kwana baba? Mambo tisaende kumba kwababa. Patakapedza form 4, pandisati tapedza form 4 tichienda kumaschool fees. Ndakanyarara makore 5. Baba mukuru vakatipa mazita nekuya kunokumbira mari yefees. Kuti ndokatakanzi fees ndokatinge kuti patakabva kumba kwababa mukuru tane mazita. Hatina kuzombotsaka. Hatikuramba kuenda asi takapigwa mazita. Ndikafonera wamutsongo ndo wakandipa sponsorship yako wari wasikana waini izvaigara pasi izva musikana isusu kana tichibara vamusikana kudai tinopiwa mazita asingaperi. Kwatakabva takapiwa mazita asingaperi. Usemba isusu vana digideni anani ana kaitano ana matilda akawanda ana 3 million ana 2 million ana akawanda mazita akapiwa. But hatina kuzisabai musoro as long as kuziya zvaudori what you want to achieve. Because you don't know kundapiwa zita rekuti hani hazvinei ini chandoda school fees. Nyamukatiti nzou kana wakatiti chii kana wakatiti chii so long wandipa mari chii yeschool fees and I pay for my school fees and I go to me tatopera zvekuti akazonditi zita rakati guys handizvo zvinhu zvakashaisa izvo ndokona zvipambiri zvakauti relations abva kushanda nenyaya kuti azindakapiwa zita. No, let's live ngatisiyane ne the past and let's live in the present and ngatirime zviri kuwana kuzwa izvo zvakatoitika zvakatodii ngatisiyane nezvakaitika. Those are small issues. The issue is issues are two issues are important right now. Ndiye kuti iwe ugare zvakanaka, iwe yako imire zvakanaka, zvako zviri zvakanaka. Iwe waniwe vakubatsira.
andi tumwe twese kuti hatuna basa pa imimi ndakuvudza isimbo kwese imimi wasikana mukomana sumuka anzani unonzani Trevor nemusikana nehamza chako muri tipei zuva ramukuenda kunoona baba inini zvandoda chete because the reason why people wachiuya kuno is to find solutions not to create problems. Saka kana mauya kunonga chandoda munobva kuno ndinobva muine solution ndikuti problem yenyu yatinayo solution yemunde saka solution yenyu ndiye kuti muonana nana baba you sit down mourongera pamwe chete then maronga handiti mai wenyu hambofi akasara kunze. There's nothing that will ever do nana baba wenyu mai wenyu asiri chii asiwana baba kuti for now ngatimboizwe from the host chi mouth kuti imimi wana maproblem yenyu chaichayo ndiapi and tiri maiuya kuita because unoziva pana chinorwadza chekuti sekutaura kuuta nditi kuti unokuya unonzwa problem but you don't set your foot on pamba pemunhu wacho utoda kubatsira to me doesn't make any sense ndakaona tikuti nini zvimwe zviri kuitika zveupenyu siyana enough ende usazvipinze futi muchii mumafactional fights asinei newe uri mwana andi iwe zoti inini ndiri mwana wakatadya ndine chii ndine dambudziko rangu dosuruviwa nevanhu kwati ukatadya finish then you look for vanhu kwati tadya ukubetsera chii dambudziko rangu zvatopera because inini chimwe chinoitika uzareuti ukaona nyaya dzakusvika kumaboiling point yakadai nezvo is because munenge maenda mukakwira mukadzika mukapota mukatenderera mukapinda mukabuda mukadii andika but mozounziwa kuti tendererai henyu pota henyu itai sehenyu asi solution iri papi akaonandoa izvo ndo zviri critical andi pamadzoka pandopane chii ndopane solution saka ngatiende ipapo tiite zvoda kudini zvoda kuti dai inini ishu yangu yaito dai kunozora baba kuti zvinoona about wana mukoma wake wakatoupa mari yaakasina kupa risiti yacho nekuti ndakutorera idzi akandonzvenga akadya mari idzi unondonditi mari ndini munhu wandakabhadhara dzii apiwa kwete kuti kutisa mamwe mamwe dzinoisa oda iwoita zvakati asirei mwana tatoizwa babo iyoyeyatakutika pamunogara pasi newana zvihairaite all those things kuti wana honai mambiri akaita upenyu ukazi tasori ukabatsirwa batsirika ukadai ndozvitokaroiwe uri benzi unoda kuti aone unotorani ukatibatsira waanoda kuenda naye pazvinhu zvatiri kutaura toese chabhigira mai waichinja masvika zvedu kuti ndiri kunyepa zvakanaka ngawabvume tiri muno mudare eni mukamubatsiridzira kuti tora sekuru uyo tora mukoma uyo kana kuti tora ani kuti waende kuna mai wake asunhurwe ndimai tikazoya kuna chiremba uzvo nyaya dzake dzinopera rine nyaya dzake dzakapara kuna mai wagara pakafamba baba wako wakasara uchingetwa ndimai ndio mai tora mubhegi mamai unotaimati mai wotora pondo kotenga kuti wotora redhiyo yamai yaatenga nyuwani nhasi woisa spika yekare wotora nyuwani irimo woenda kotengesa mai wacho unondidaidza kuti uya one ndo zvikuita mwana wako ndakaenda ndiri kuda kuti izvozvo ngaatsunhure ngaakumbiriregerwe kuna mai pane izvozvo zvaaita dai asina kunditaurirawo zvakanaka wakanditaurira zvondikutaura izvi ndakazwa kubva kwaari unoda kuti atsunhurwe ndimai atsunhurwa toenda kuno uyu muprofiti toenda kuno uyu ng'anga toenda kune iyo madzibaba zvapera asi kuti zviperi kunga atsunhurwa ndimai ndozvakakosha inini baba wakuwana nguva imangwana umba gara yeipasi mangwana nguva yekumba musawape nguva pamba kana ndisipo pamba pangu ndisipo mukadzi wangu unonga aripo unonditaurira wana wako wauya pano zvatopera wana wako ari pano wana ngawataura kuti kuda kuya nguva yakati mangwana usvika ini chandoda choti wasvike muri chii uripo wamataurana zvamataurana nezvamataura pana yes zvapedza inguva iyi
ivi ichifumira ipapa paichi papa mukuru mangwana makusenza 8 ngemako uri kure stereki right ina 8 ingemako papa Simon na ndiani Edmond na Simon wanenge waripoka kumira ndozori nyaya yadii yapasi charuda mai wani mwana ngaabatsiri wana baba mwana ngaabatsiri izvi zviri zvinosangana nemwana uyu hazviti ichakutararame life iri chete iri normal uza hafani kuzofa ari kudhema kuti wana baba uto wakakuzisaisipo chero kunani anoti kuna munazani kusanjera wakandibata hau zvakanaka asi kusana bamboka imichena mugare pasi wana mangwana ichazokuda kuzaridza kuti mangwana kuti marongi ndiri monitaura kuti tarongi ndiri tobatsirana funde aiwa tati mangwana maiwa tirikuti ngawaende wagare pasi mambanobva from there unokwasanwa makutoita kuenda maudai awa ngawarongeawa ndototi watunoronga mangwana nevana mamatoita programu iyoyo mangwana uyodzoka mwana kubasa chete chete zvatopera alright endai mugadzirwa nafari Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora.